tisvikewo. Svikai. Yo. Kuti ndikudiya. Wakadi. Bana munhu tamba. Muri seko mukoma. Kurinana mwabangishi papi kwa. Ndafamba munharaunda ndagariwa kwambudzi ndikutsvaga panotengeswa mbudzi. Mbudzi kafoni. Mbudzi chezve mbudzi idzi. Mbudzi dzekuita dzinyama. Mbudzi dzenyanga idzi. Dzinyama. Mune budget yakaita sei? Ndoti ngozwa kuti imi munombodziwanze mari. Munozapedza kuti pana mbudzi yotengeswa. Andike mazvike panapa kutaura kuti matauro ozi pane mbudzi. Panapa mbudzi dziripo. Ndoza imi mune mari imi. Munongochaja zvindongozwa kuti nepemunotochaja pacho. Ipane irimo $10. $10. Akabari kamutimbura kade. Ndandikana dzito $10 ndandodo mbiri. 2. Ndokuti 20. Mamuri kuburanze izvi. Ndinoda dzakatomirirwa kuti tuitode. Saka zvine chikuendi mutadzire pedzire mudaka. Itoripo cash yacho zvokuti mari itoripo. Dzakatomirirwa kuti kuti tuitode. Mwagara mabhinya ashata muma newspaper. Newspaper mamuri kuerenga. Manika post. Zvemuri kuona panapa mbudzi dzidzi. Iyi matebhero ndikuti ndokura. Matebhero ndikuti ega ikadanga resi. Alright. Oneka nanze. Ona. Amsabata. Ndinotaura kuti yendikumpa izvi kusvika nokokama. Alright. Sa project ndiyo ruimanye. Mati? Project ndiyo ruimanye ere. Bata imbudzi. Mirai kundotaura zvinhu zvakadhakwa pana. Imi mwati mabvanichi papini. About 35. 35 miles up. Mafungo ombudzi futi. Zvino kuita zati. Kana makudzoka kudai makupinde pa 35. Musisadzike pambudzi ba. Alright. Mukasangana navanhu mai kunoti matenge mbudzi ba munotaura kuti dzakarasika because anhu ekuno kane gode kuti munhu akatengese mbudzi anenge akuya. Tipe mari. Chakazoti. Saka iko kamari kamatondipa ka 20 kizata autoziyo kuti tato cover dopa pane mamwe magepo. Kwaya dzibuye tu. Ufambe. Andiki mukuona makungu. Iyo itori nemwana kamwana achituka kaga kutosara zvakawanda. Ndo nyaya iri kutambika bana. Saka chipindi yamakadai. Mari tu ame. Ama. Mukoma mikaiko. Ndakati makadi nasinda zoti nditi. Manya kanga nomoresa umo. Munofarira. Ndapara makadi niko. Munofarira. Ndakapodza nemi ndazocheuka. Mbudzi dzitengeti. Dzitenga pamurarapo pandasangana nemukomana wanga neshete blue. Wanga neshete blue. Mukomana mutsvuku. Saka ndabvunza. Mbudzi ndedzangu. Ndedzepamba pangu. Saka ndaona ndambodarika kudai ndikati pamwe kufanana kwembudzi asi ndazoziya ngeiyi. Panyama ndo parutengesa huku mbudzi dzakakura dai. Anditengesi basa kandabvunza. Wamutengesera ere mukomana wacho? Ndotenga. Pamba pangu anditengesi mbudzi beni. Mukomana wamukutaura wacho mwana sekumuona ari kuti ndikwazvo ere pamatengesera nembudzi. Mwana sekumuona kuti munhu uyu unotengesa mbudzi ngedzake. Anotengesa $20 dziri. Saka ndikutaura zve mwana wangu. Musoro chauiti zvakanaka ba. Iye mukomana mutsvuku. Mutsvuku zve wakaita mupfupi wanga nehembe yeblue ine machekiti neshoti rewhite. Nekapike black. Noti zaitika ka. Ndo direct kondikazi panotengeswa mbudzi ukatokwidza nebane ukadai. Mbayo chone kutanga ka. Ndikatosvika ndikatoti mukomana angari kutoerenga newspaper. Ndo magariro ake kuhwara handi kuerenga ba. Prasuti mbudzi dzakadai mungadzitenge $20 here. Sungira apapo mutimbo petuke kwari. Munasa kubatsika mbupuwe mari yenyu. Nditosvika asi pomwana wangu musoro chautori musheba. Mwana wenyu mukomana wayo. Sungira ipo patipetuke. Saka imi wacho mukwanisa nditengeserawo. Nditengese mbudzi saka ndaramba. Mukomana pamwanga mukutotengesera napa. Wakuzoona kuzvona kuti munhu uyu waati zvakanaka here.
munhu unooneka wani zvatombopinda musoro mangu but ndazongoona pakuerenga newspaper asi nyaya dzacho dzanga ichibvunza zvatombopinda mupfungwa mangu ndakanda hazvimwe hazvisi zvekubvunza. Unorwara hapana ba mabhuku aya dawada kunangisa bhuku ringataura zvemabhinya ngeripi racho kutorwara wane 3 years dzakukwana musoro wakaoite zvakanaka ba uyezve kana muchifamba muchitenge mbudzi zviya tarisai anhu akuru pamusha patondotengera ana adoko ona zvazvakuitoita izvi ndangoti mazuva ano zvaana ndosara mumusha kato echidiki ndorana zero hapana zvaanoita pamusoro pautori musi seashupi hakaana nharo muchisvika mubva mati mari yangu ngaidzoka nendapa unomupetudzira mari yenyu andoona kuti mai asvika haaiti nharo ba apa ndafara kuti mai mazwisisa ari amwe mungadai matondisiya wabaya kana kuti umaendesa mapurisa ngoti mutema utenderi Roni ganditarise munhu pana munhere Roni pakiwa makia zichayapa makia chekapa akomana mukoma munhu zvamwandiambirawo zvisingaiti iri bhegi riratsvetwa apa ngiri munin'ino wacho hembe dzazatorongedzwa idzi witness iri pano bhutsu neunini anenge masvika akagara apa ndopaanonyanya kugara ipa nebhuku rake ranga ari kuerenga iri rape wasiya bhuku ndori ndasvika ari kuerenga atinyai kudeba kuti abate mari muonini ngekuti wanga ari munhu uya kuti waindotaura nyaya yekuti ndokutiza kuende kotoenda kwamutari ndokuita kuti zvinoita amwe kudini kumaofisi ine matomupe mari mamamupe mari $20 mukoma mandiambirawo basa akomana ini ndochidini ndotangire papi ndataura kuti mwanangu womupengo andikamazvaona ini $20 acho apachina munhu apachina zviro zvatorwa mbo inyaya yemari yemamugashidza ini ndochidini ndomudini muruda $20 yenyu ini mwana wangu bwana apachina imimo chamukwanisiro ndipa $20 handikwanisi ndakuto ini zvoda kutoita apa ndakuda kutobuda kutoenda kumapurisa ndakutobuda nditorioni mapurisa mako mangarirani andakuda kuti mwana wangu nditsvake hangu andichakumangariri ba achindibatsira ndotoonepedzimwe nyaya zvakanaka ini madhandisa miri